Yesu ya maidemba huya. Yesu amerapa. Amen. Chimile tenda Ndiotenda vachimalenzi. Yes. Wewe mudoremu. Mazo chikocha chirapo. Wala chiaderuko. Ile mukajwa kaderuko. Ile ndibele kwa kama kone. Semfura yese yaipera ndende vata opambipa. Ndotenda neseme. Ndosema ndemu. Nakuna katama ngukuja ndaye msompasho. Ndobata owo mfiki. Amen. Kishe kwa Yesu. Yena kuzumunda ndoto bata wo. Yakakia. Yo sanga risa kuyitini. Nonguchi. Yesu. Mutambo wedu azisi. Bajiri chena uye. Yesu akamira pamukova akabva tarisa wodi ndio urapa mukova tarisa wodi Yesu amire pamukova Yesu amire pamukova isinguwa Yesu amire pamukova isinguwa yekambana amire pamukova amire nawe ina isinguwa yekutamana kutambana Yesu wakati wakamira pamoja yokubhatisa tarisa wodi yokuruka pamuchinjikwa wa Jesu amen kwamira ndakatarisa wodi Jesu akamira pamukova andakachema na Jesu akabva akandivhurira haleluya vhino akandivhurira
ore. Yesu amire pangwa. Tarisa ore. Yesu amire pangwa. Tarisa ore. Ina Yesu amire pangwa. Ina Yesu amire. Muzuku. Banderera muyadero. Banderera. Abangonesa mkamwani. Amaimba. Mashoko ane message. Unataka kupesa kushikilia. Mote afrase. Mira. Ndio yakala shinda beji. Niko kubata kwa mwali kulipano. Wabuya nekumasaisai. Kubata kwa mwali kulipano. Wabuya nekumasaisai. Uoko la mwali kulipano. Wabuya nekumasaisai. Uoko la mwali kulipano. Wabuya nekumasaisai. Mutambo wedu ajisi. Vachiri chena uyai. Chimbotaura chinzi. Ini ndini vachiri chena sokunzwa kwamaita vana mai nana mukoma nevaning'ina kana varipo nana sisi vari pano. Ndini vachiri chena. Vari kubatsiranawo nevari panapa basa ramai vari pano. Ngozokanga. Right. Ndadedza vachiri chena nekuda kuti ndimuchange muchibata sementi. Saka mutambo watsvuka ropa. Ndinozvinzwa. Chakala. Izvozvo. Mbuya rudanze rudo. Ko uyu mzukuru. Ropa. Mbuya ropa. Ndo sementi. Hamunoiziva sementi. Mukuwasei chimboibatai. Batai filai. Batai makasununguka. Kuyaza wadi ndi amuisimudzi zvenyu. Ndakatuwa na Mwari. Yesu ya maidemba uya. Yesu amira pa. Cheka kwa gwadi. Iyo. Adi zomudeka Jehova. Basukoni basikanye ibada mukura vedu. Amen. Chimira kuti vari kukutira zvinhu zvanonzi mashemarienzi. Saka ndo shemarienzi ngati saka ndo mukufana kutenda. Ndo vachanga vachikuvakirai imba. Ndo vachanga vamwe vachikupai chikafu handizivi pakwedo huno kusvika tabva handizivi. Ndo vachanga vachifidhawo vari kushanda apa. Mashemarienzi handisini. Saka ndo zita ramukufana kushandisa mashemarienzi. Chitanga ichizo. Ndotenda mashemarienzi. Ndotenda vachemaenzi. Yes. Wewe mudodoremu. Mazuva chikocha
chiri hapo. Beruko. Ile mkaji akaberuko. Ile nini ndio beruka kama kone. Mvura yese yaipera nje vata opa mdipa. Tinotenda nesemeni. Ndosema ndiye Mungu. Nakatama ngozukuje ndaye msambasho. Ndio vata omfiki. Amen. Kisheni wa Yesu. Yena kuzumundo ndo bata bo yakakia. Yo sanga risa kuyiwutini nonguti. Yesu. Sibetsura itu apa Mwari. Munenga po zvidhafu zvaMwari zvokudenga. Amen. Munenga itiro zvakanaka vanhu ivava vakoronga kubetsera vanhu vakadai. Taingochema mundangara sisina zvatiri kubatsira nazvo. Patangonzwa kuti kwaita munhu wadonda wakusumudzirwa ndikabva kuti ndinonga kunobatawo basa irori. Saka ndawashungu ndikati imba ngaidonhe ndindaidonhesa denga rayo kusvika yawa. Apa munhu weshe kuti munhu rume here ndikati hai mufariro wandaita manje ndowaita kuti ndiwise imba iyoyi kuti zvinhu zviite zvakanaka. Hara todonha hara pera denga. Denga wa. Ndabva ndaripisa futi. Mama ripisa. Mukana muchadi zvicharu. Chadi zvichatodawo zvitsva munhu apinde mana nemhuri yake. Saka apa ndo patakunotanga apa. Vachiri chena? Vari pano.